Nonzi Demetria Mukusa. Ndogara kuno kudomboshava kwaMurove nevana vatatu. Murume wangu hashandi. Ini ndindainchita zvekutengesa mutaundi ndiri vhendi. So kubva zvandakangotorerwawo zvinhu zvangu nemapurisa ndopapane mari yandakatarisira pakurarama nepakuzoti ndinooparetwa pamheri pandinapo. Zvino ndakabva ndangoona kuti handichina kumwe kwokuti ndingaenda. Handina vabereki, mai nababa vakafa. Upenyu hwakabva hwandiomera. Saka ndakaona kuti umwe munhu wandingati ndipowo mari, chero wekukwereta, awandingati ndikweretesewo mari, agondikweretesa. Chero akandikweretesa kuti ndizomudzosera mari yacho, handina pekutangira, ndomudzosera ndichiiwanepi. Saka ndakaita hangu pfungwa dzandakaita idzodzi dzekuti zvandirizve munhu asingasununguki zvakanaka. Vana vangu vese vatatu ndeve kusununguka nemaoparesheni. Kuchipatara ndakaenda uparire nyatwa nekwamakumbi. Vakati kana uchitouya kuzooparetwa unova wakabata 300 US yekukotsiriswa nekusunungutswa mwana. Pasina yemubhedha, pasina yekunyoresa kana kudii. Zvapera izvozvo ndopakabva patanga dambudziko rangu kuti zvino ndotangira papi ndodii murume sezvo asingashandi. Saka nandaita pfungwa dzandaita idzi nekuti ndaona kuti handina kana hama inondibatsira. Nekuwanda kwakaita mari yacho handina kana pekutangira. Ndozvaita kuti ndizoita ndifunge pfungwa idzodzidzi. Mazotsanangura amai, pfungwa dzakupinda ndi dzekunyatsoita sei ruzhinji rweZimbabwe ruinzwe kuti mafunga pfungwa dzipi? Ndafunga hangu kuti ndikawana munhu anoti anoda hake mwana, kwete zvokuuraya kana kuchekeresa kana kuita bhizinesi. Ndongoti ndichibva hangu muchipatara mutheatre kana munhu ari willing anondipa zvake mari yekuti ndiwane pekutangira ndioparetwe. Ndo mari yandiri kunyanya kuda yekuoparetwa nekuti handina kwokuti ndinoiwana mari iyoyo. Saka nandati ninhangu pamiri ipapo munhu iyeye kana ari willing achida kuchengeta hake mwana uyu aimutora hake ondibatsira nemari yandanga ndichida 1000. Pa 1000 yese yandanga ndiri kuda iyi ndanga ndati inini 350 inoenda kuchipatara kunoparetwa. 300 inodiwa kwaSabhuku. Sabhuku akatipa last warning pano patiri kugara kuti hamuna kundinyoresa, hamuna kunyorwa zita renyu muno mubhuku. Saka mwedzi uno ndewekupedzisira. Sabhuku ada 300 US. Ino handina kuchaiwana mari iyoyo. Mwana wandinaye naijo anoda kuitwa operation yemabhora nehenia, handina kwokuiwana. Saka nandiri kuti pamari inenge yasara ndabvisa yeoperation yaSabhuku. Inenge yasara kana ichikwanisa kuti mwana wangu aoparetwa ararame. Ini zvokuti kana ndaoparetwa kuti ndichafa kana ndichamuka ndandisina basa nazvo. Ndanangoti Mwari ameni. Ndiri kungoitira upenyu hwevana vangu kuti vawane pekusara vachigara. Ndo mari yandandiri kuda kubatsirika nayo kuti vana vangu vawane pekusara vachigara. Ndikange ndabhadhara 300 kwaSabhuku, chero ndikafa zvangu nhasi, vana vangu vanosara vachiwana pekugara. Uye mwana wandinoenda oparetwa uyu munhu kana amutora asamuuraye, amuchengete zvake kana indararama. Nechipota ndinoonawo mwana wangu. Hakusi kuti ndinoda kuzvara mwana wekutengesa kana kudi, asi kutogumirwa, kutorwadziwa mwana wese ndakachengeta, asi apa ndarwadziwa. Izvo handina kana chekuti mwana wacho ndomupfekedza kana manapukeni kana chandakatenga handina, nekuti zvese zvazvakatarisana neni. Murume haashandi. Inini kutengesa kwandaindichita ikoko ndopapa chibva mari yekuti ndirara nevana. Saka zvino zvandakatorwa zvinhu zvangu nemapurisa paHarare Central, vamwe vakatonyora vangu ane mari musi wandasungwa vakabvisa ma10 years ma5 years vakatonyora. Mapurisa vakadzoserwa staff yavo, asi handina kukwanisa kutonyora. Mupurisa akandonditi une mari ndikubatsire. Ndikati handina kana sendi mandisunga, ndichangobva kumba. Ndobva vasiza zvinhu zvangu vakandisainisa fomu rekuti tasiza staff yako hauchadzoserwi. Ndobva ndauya kunokumba. Mangwana acho ndikadzokera ndikambosamautaura na officer in charge nevakanzi ndione vanonzi Alpha India naSergeant Major, asi vese havana kukwanisa kundibatsira. Ndobva ndatodzoka kunokumba ndobva ndagara. Kubva ipapo kana nyama dzangu hadzisi kuita zvakanaka, ndongoswera ndakarara. Ndiri munhu ari kurwadziwa nekuti ndandiri munhu achikwanisa kuzviitira zvinhu zvangu, ndichizvishandira, ndichishandira vana vangu, ndichichengeta vana vangu, ndichivavarira, ndichiendesa vana vangu kuchikoro. Asi ndabva ndagumirwa nekuti handina pekutangira, handisisina pekutangira.
pana ndakatarisira ndopekutengesa ipapo handisina chimwe chinhu chandinacho chokuti ndinokwanisa kuti nditengese nditangire ipapo ndosaka ndauya nepfungwa idzodzidzi. Saka kureva kuti mama toona kuti zano nderekuda kuti mutengese mwana chete. Chokwadi. Ine yakura zvakadi pamiri pamina pa. Ndofanira kuoperetwa before 9 September. Date rekusununguka i9 September. Asi ndaka nemadoctors unofanira kuoperetwa 2 weeks before usati warwadziwa nekuti une ropa shoma. Kutatswa kwamuri kuitwa mwana ari kunzi mumwe chete here? Ndakaenda kusikani. Saka mari yese iri kunzi iri kudiwa pakuti muitwe operation mati mari vari kuda 300 US yekukotsiriswa nekuoperetwa pasati pazotaurwa yemubhedha yandinozogara muchipatara ndichinge ndasununguka mwana. Yese inenge ichingodiwa pekutanga i300 US. Saka imuri kuti mimi kuna anenge akubatsirai akupai mari anogona zvake kutora mwana ari mudumbu? Anotora ake ndo zvega zvandingakwanisa kuita nekuti handina chimwe chandingakwanisa kumupa kana kuti ndozomudzosera ndoiwanepi handina pekutangira. Hai zvinozvo zvacho zviswa zvakatotiomera kuti totsvaga kuti tingaite sei tibatsirikane muupenyu asi zvinhu zvacho zvakatotiomera. Munoita basa rei baba? Hai zvinonda ndiri kushanda kusecurity company but izvino handisi kushanda. Ndakaguma muna January. Saka muri kupindirana here nepfungwa dzamai dzekuti kutsvagiwe vanhu vanobhadhara avo votenga mwana ari mudumbu? Hai ipapo semunhurume hangu inini pakandiomera kuti ndingapinda nepfungwa idzodzo. Ipfungwa dzikutondiomera dzikutondinetsa kuti tipindirane papfungwa idzodzo. Ona mai vabuda pachena vakachema imi makatarisa kureva kuti makundikana kuriritira mhuri yenyu kai? Hai zvinozvo zvacho zvatondimbunyikidzwa zvekuti ndatosvika pakuomerwa kuti ndombozama kutsvaga kuti ndingaite sei asi zvinhu zvacho zvatosvika pakuoma chaiko. Saka mabvumirana zvina amai kuti kutsvagiwo zvake anoda kunge achitenga kutengesa pamiri kwamuri kuita kawo? Zano ndimi baba vemba kochiitwa sei? Ndo vari kutaura vatakatarisana navo vachitochema makatarisa kuti ivo vatogumirwa kureva kuti nzvimbo yenyu yeubaba makundikana kai? Kutotsvaga rubatsiro dai paine munhu anga ari kuda zvake kana kushandirwa ndaitokwanisa kumushandira kuti tikwanise pambokwanisa kuitwa operation yacho iri kudikanwa ndichimushandira kuti mari yake idzoke anenge akwanisa kutibatsira. Ndoo zvandingatochema nazvo. Amai makambogara pasi here nababa muchivapa pfungwa dzamati panasidzi? Ndakangosunga ndega. Baba pfungwa idzi matanga kudzinzwa nasi chitapinda muno? Ndototanga kutozvinzwa izvizvi. Kureva kuti mukadzi apererwa? Chokwadi. Vana venyu vese vatatu vamwe vatorwa nezvava vese vanaitwa maoperation? Maoperation yese. Saka hatiti kune vanoda kukubatsirai amai vanokuwanai panhamba dzinoti kudini? 0775 taurai amai zvinhu 0775 382 917 asi hadzifonerwi dzoshandisa meseji chete.